tasvika pano nekuda kwenyaya yababa vane barika. Zvino vari kuti vakaenda kwamainini nhengo haisi kunomira asi vakadzoka kwavahosi ndokosimuka mutezo. Zvino tauya kuti tinzwe kuti zvakanyatsofamba sei, tikupeiwo nhau izvi zere. Ndaona pana amai nevadiki varoradza kuti ndimainini. Baba makadini? Ndinofara makadini baba. Tinokumbira kuti tinzwewo divi renyu murondedzere kuti chii chiri kuitika uye zviri kufamba sei. Ndinotenda chiri kuitika mukati memhuri yangu. Ndiri baba vane vakadzi vavairi saizvozvi. Vana vavo mukadzi mukuru ndiye ari kuruboshwe kwangu, mukadzi mudiki ndiye ari kurudyi kwangu. Zvakadai vakadzi vangu ava ndakangotarisana navo tiri mukati memba, ndango baba vezita, mutezo wangu hausiri kumira mukati memba yemukati. Saka kureva kuti izvozvi ndakaenda kumukadzi wangu mudiki, unotodungurusika nekungonorara, handina chandinokwanisa kuita kusvika izvozvi. Ndakutoona mukadzi akugara achingogumuna achipopota. Ndakadzokera kumukadzi mukuru, zviri kubva zvanomisumuka ikoko, ndobva ndashinga, tobva tapedza. Asi ndozodaro mandikuramba ndingotaura nemhuri yangu chinetsana mukati memba ndichiti ko chii chiri kuitika. Izvo ndakambozivisa kuti ndani mukadzi wechipiri nedambudziko randakaita kuti ndakanga kuchivawo mukadzi mudiki. Ndangotorawo samainini vako ava, ndakati aiwa ndichandotori kunze ndikedza nditori mwana wanzadzi yako, kuti zvive zvinhu zvinoratidza kuti chinhu chimwe chete. Ndakati handinonorora kunze kana ndotsvaga mukadzi kunze, ndoda kutsvaga mukati memba. Saka mukadzi wangu mukuru ndaiwedza kumukumbira regere kusvika tanzwanana. Kusvika nhasi unoona ndazotenda hangu paazonditi ngatimbofambaiwo tichienda nekwandakafamba nako kwese kusvika tasvikawo pano. Ndinotenda hangu kuti iwa ndasvika patsime pakasvikawo mukadzi wangu, kureva kuti nanhasi ndichava nezoro rakanaka. Ndatenda hangu. Alright. Saka zviri kureva kuti mukadzi mudiki amainini vane ukama chaizvo naamai vekumba wangu. Alright. Ndichienda kune imi amai, baba vari kutauraiwo kuti vakaenda kwaamainini injini haisi kusimuka. Mungava neruzivo here nazvo? Alright. Injini kwamuri inosimuka chaizvo? Chaizvo semazuva ese. Ndichaenda kuna mainini. Amainini ndimi murimo kamutsekwende idzi. Imi makatarisa chamakuva angu chemurume chakadai, injini ichiramba kusimuka, munonzwawo sei uye makatanga kuzviona rini? Kuda kuti murondedzere muchidimbu nekuti nyaya iri kuratidza kuti yadzudza musharukwa. Zvava nenguva nekuti takatanga kufambidzana nabamukuru, tafambidzana nabamukuru, takafambidzana zvakanaka, tikaona kuti nyaya iyi kuti tirambe tiri pano pana vatete vangu zvinonetsa. Bamukuru akasvika pakunditsvagira imba yekuti ndigare, tikagara nabamukuru zvakanaka kusvika pakuita mwana. Taita mwana, nyaya yakazotanga kunetsa kuti zvinhu zvakangotanga sefani, kuti baba vachishanda mumba zvanga zvisingachaiti. Ndobva ndachoti chionai kuti togarisana sei kana zvinhu zvacho zvakadai. Ndomamirira zvakaita. Tichidzoka kune imi amai kekugumisa vahosi. Baba injini vataura kwamuri kuti injini haisi kumuka. Kumashure manzwa shoko rekuti baba vane imwe imba. Ndiapi matanho amakatora kuti tizosvika patiri nhasi? Ndofunga ndakarwadziwa zvisingaiti chero nanhasi ndichiri kutorwadziwa nazvo. Zvinhu zvinotongorwadza kunzi iwewe makugara muri 2 ufichi matombobva kumashure kwese muchitomboshingirira mumwe munhu ozongoudza kuti makutogara muri 2. Zvakandirwadza zvisingaiti. Ndakafonera sisi vangu ndichivaudza, vakanditi chimbouya timbofamba. Ndakafamba wakawanda stereki, ndichiti pamwe zvichaita sei zvichachinja.
ofishi ndakanotora munin'ina wangu kumusha, mwana wehanzvadzi yangu inonzi Mona Lisa, anyora form 4. Ndine vana 2 matwins. Ndikati Mona Lisa shuya undibatsire kuti sei kuchengeta vana ndichienda kubasa usara une vana pamba. Handinambozviziva kuti ndozvaachaita kuti achadana nababa mukuru wake. Tatogara Mona Lisa akungochinja zvaaita. Ndikati Mona Lisa chii? Zvikanzi hapana. Mona Lisa chii? Hapana tete. Ndikati alright. Inini handina ruzivo nezvakawanda nenhau yenhumbu iyi. Ndikazongonoti munhu iyi inenge nhumbu yishuwa. Hakuna zvimwe zvinhu zvakadai. Ndakabva ndanotenga pregnant test. Ndichibva ndamutesta. Ndichibva ndatoona kuti zveshuwa munhu anotone nhumbu. Mona Lisa nhumbu ine mwedzi mingani? Ine 4 months. Ndikati ko nhumbu ndeyani? Zvikanzi handisi kuziva. Tiripo pamba zveshuwa banguro wake ndakatoudza ndikati Mona Lisa nechi ane nhumbu. Banguro wake akangoti alright, chiti mboramba uchimubvunzisisa pamwambi inokunze nevakomana vake. Ndakaramba ndichimubvunzisisa Mona Lisa nhumbu yaunayo ndeyani? Haana kumbondiudza. Dzamara ndatozongona munhu atorongedza mabhegi ake akutoti tete nini ndakudzokera kumusha. Ndikati kumusha kwacho unozodzokera sei iwe nenhumbu? Ofishi kumusha kundindonoita sei? Ndonomakwa kumusha kuti kanzi kana mutombo mako. Ndikati alright, mufamba zvakanaka. Ko marebhasi unayo? Zvikanzi marebhasi handina. Ndakabva ndatomba marebhasi. Ndibva ndatomuperekedza kusvika kuMbare, ndatokwira bhazi vaenda kumusha. Inini handina kuziva kuti munhu haana kukwira bhazi kuenda kumusha. Akabva atonoburuka bhazi. Achibva atodzoka, wachibva atonotanga kunogara nani nababa mukuru wake. Tatogara madays. Bamukuru vacho ndopo vakauya vachindudza kuti zvoni zvino ma2. Ndikati ta2 nani? Wamuri kuti ta2. Zvakanzi nemunin'ina wako Mona Lisa. Ndikati zvinobuda here? Muri kuona zvichiita here kuti mimi motiti tiri 2 naMona Lisa? Ufishi Mona Lisa ari kumusha. Zvikanzi Mona Lisa haasi kumusha. Ndine kwandakatomutsvagira imba. Kwari kuita sei? Kwari kuloja. Ndikati aiwa hazvibude. Mwana wehanzvadzi yangu hazviite sei? Hazvibude. Saka nhumbu yaitaura kuti ane nhumbu, imimi ndimi muridzi wenhumbu here. Zvikanzi hongu. Zveshuwa vakandidaira vana hasha dzavakandiitira. Ini ndakangosiya navo nazvo ndakangoti alright. But zvaindirwadza mukati memwoyo mangu. Ndikabva ndagara semunhu wemukadzi ndoendawo kumabasa. Ndikabva ndangonoudzawo mafrenzi angu. Achibva kuti chimboita sei? Chimbofamba chichi. Zvinozoita here mwana wehanzvadzi yangu? Kana kuti nditi ndimuuraye, kana kuti nditi nditeseka, hazvibude. Regai ndite dzimwe plani. Ndakabva ndafamba, ndakamboenda kunoti nevamwe madzibaba, ndakapiwa munamatiro ndakapiwa. But hapana chakaita sei? Chakachinja. Baba dzamara vasati vauye kumba kana chikafu vana vasati vaziye, vakutongoona kunge munhu uyoyo asina nabasa. Life ndichimufonera ikutokata foni yangu. Mona Lisa wacho anga akatondibloka. Ndakashaya kuti ndodii. Ndati ndodiko panapa ini ndatopererwa vana kuchikoro cheko maschool fees anenge achidiwa. Ndandatoshaya kuti ndodii. Ndakabva ndatoti ndine vhidhiyo randakaona ndati gendende kunani kuna sekuru. Ndakatora namba dzavo. Ndichibva ndatovafonera bva madirection. Ndichibva ndatoenda kwavari. Ndozvazoita kuti tisvike pano. Alright, muri kuzvinzwira mega muri yeZimbabwe. Nyaya iri pano yababa vane mushini urikutamba kusimuka. Zvino pari zvino tichamira sekuru kuti vapedze, vakawandirwa nematare asi tichaita mwoyo murefu. Vapedze tizokuratidzai zvakare chamakuva angu vachiroyonyorwa kuti mushini wavo ugotanga kusimuka. Gachire ashumba. Gachire shumba. Mabenuka mudare. Madzoka mudare. Auya naro jinga rume rako. Aiye akatiga ndikubatsire mushando uyu akauya mumashure. Aiye akatira mumashure uyo. Aiwa waita rakanaka mwanangu. Waita rakanaka mwanangu. Waita rakanaka ashumba. Waita rakanaka ashumba. Zvinowa musunungura. Zvinowa musunungura here. Kati hande unosunungurwa wauda kuti zvichiita kwamainino. Wauda kuti zvichiita kwamainino watirega ndimusunungure. Aiwa rakanaka waita mwoyo wekurera mwanangu. Hanzi aiwa rakanaka waita mwoyo wekurera mwanangu. Ndiye madyira uyu. Ndiye madyira. Madyira. Wakanga waita ridu kati ahosi aiwa sarai. Hanzi wanga waita ridu kati ahosi sarai nayo madyira. Meso meso rikiva sekuru. Ndosvika pakuita mwana mupera akadai akura kudai. Mwana mupera akura kudai. Kuchiva
kuchiva sekuru. Nomweredzi wangu wati dzibatane nepamukova pawanga wasumuka mwana. Panga kukutadza. Aiwa. Mutende mukadzi uyu eraita utende mukadzi ne wakusina richaitika rembereko kumbao Unotenda. ndarisunga kusunga chaiko kusunga kudundu chaiwo nemutenda chayo mwanangu ndarisunga mwanangu ndarisunga mwanangu ngati aiwa kuchema kwaita mupweri mudare aiwa anofanwa kuriona mudare unofana kuriona ndarizadzisa kwakare ikweyo ndini ndakariita rakaitwa muno akauya mupweri ndikati aiwa chienda akuita randinoita ndakuita randinoita inde mwanangu inde ndo randakachekaidza unokana wasunungura iwe watendera kureva kuti maavaviri hanzi wewe watendera kuti maavaviri avaviri hauchaita regodo pekare hauchaita regodo zvakare aiwa muno handichakutambira ukadzoka naro pekare hanzi muno handichakutambira kana waitenda iwe kana watenda iwe chienda munoita chiro chimwe chienda munoita chinhu chimwe chete marinzwa ashumba ashumba adiki chienda weuziva kuti mukuru uyu aiziva kuti mukuru uyu nde mwanangu aiwa rakanaka vapwere hanzi aiwa rakanaka vapwere chaita randinoita mwanangu chakusunungura mwanangu aiwa zvauya kudai aiwa ranaka pachena